Yemani, yemani, yesaya, wagwan. Eh, panapa nasi tina Betto Vybz ari panapa so kariga Saturday. Boom. Watanga ataka mirira kuti ange aripo paipa pataka mbukuti pai kuti Betto Vybz tuku muda big. Nasi Betto Vybz tina pana. Lenzo man aripo kuti zekare. Chimwe chimushini. Boom. Manager wao vafamba na manager wao nasi havana kuya vari vega. Oya na manager wao. Saka nasi chaka chaya. So boys, nasira kuna ipana pande Nenyaya ndina yo Betto Vybz sezo ndiwatanga takamirira pande Nenyaya takambotaura panapa last Friday tikazoti tikuda Saturday hacha unozowanikwa but nhasi kuri panapa tindakudana vakomana na manager wenyu ndati ange aripo achizinzwira because pane Nenyaya iri kunetsa yesomwi mimi amakando imba kwa vanhumbu vemanafu but isomwi iyo iri kunzi yakabuda setisi Zipana DJ wamai tisa. Saka lento manani kutora kwa kaita panapa. Saka nasi tuwa tumukuma kuti uchukuti. Zaka famba sei. Chicha kaitika. Disi ereka na kuti isongu. Zaka famba sei kuti mzonyora songu. Uye songu iso. Shuka fudi kuna DJ wamai tisa imi. Mga tu utawere nasi mkuma Betto Vybz. Mkuma wangu lindi kutore kuti songu. Vanu anungo itura se disi. Yema. Zvavagara vakaronga kudhara pati haisina we kuti isusu takavadisa ndakanati si iritori ngoma rakazvimirira pache zvaro ndindi kutaura pano apa Betto Vybz iritori ngoma harina kana ikambinyi mukati kana disi kana kuti si but ndakazoshamisika 1 week ago patonzi pa reply wa disi redu but disi redu manje ndakatsvaka nobvanda reshaiwo manje kuti because apa paripo parikunzi pakapindira disi paripo parikunzi pakapindira disi chinotika ndechekuti pakanzi mukoma wangu zvinhu zvingoti vanhu vakangozongotora sichazire munhu situation yaanayo Gratitude kuna Lanso. Lanso ari panapa ari kutora kwari kuita uri kutiko kudika Lanso because ndinoro blaze wangu manze yenyu yanyanyisa asize kudipisa kana kuti kuenda izoriwo handingazoriwo vanhu vakaza pavanhu vese vakareply pane manze yand iri kuindira nemanze yandingachakura here ipapo pazvakangonzi akasiya manguma hanzi uyu akasiya manguma hapana kutaurwa zita nozati mukuimba umu tinosangana nemaartist akawandisa waiziva akasiyana siyana otherwise kutori nevamwe vanhu vatiri kutotaura nezvavo anaudzi nguma idzudzu yema iziya saka tichisimbisa nguma ka boys rakusorika kana muchiti akakudisa ende hapana kana disi rakaitawo apa pachina sorika apa because izvo chikutoro nebeat ririko rakaburwa ikoko kwanzoro kutonzi rinoda kuti vanhu vapinde rinonzi most wanted ndakatoriimba love song ndakatoriona rhythm iroro rakatondiro I think vachoti ndiuye kustudio but handinatarisiri kuuya kustudio boys ndakutoda kutoti ivo vachitanga kundibhadhara inini kupinda rhythm ravo because rhythm ravo riri zita oraitko song yenyu yacho yamakadhisa nayo yacho yakabuda here kana kutasati yabuda zvaizvizvi dzatabuda but iri padhuze kubuda zvayo iri padhuze kubuda takatombotaura naproducer wacho achituti tiri muprocess nayo saka soon guys musawara sorry boys ndakuratidza unyanzvi pamaiki saka anofunga mavhinzwira kuti vakomana ava vari kutenda mhosva yavo vari kuti sorry boys kana imimi muchiti mhosva yekuti kwaiti sorry kuti atikuti sorry kureply disi risikutikashaotikureply disi racho pane munhu here wamunofungira kuti akatora disi renyimi ramakaimba akaenda naro kundopa DJ aitofambisa nyaya dzacho
Facebook, even by YouTube, Instagram, Hotposter Music 2023 Vasingandisi vevashoma kuvakapa kunobuda kadoma ndangura dzaunyanzvi pamaigi gomalenzo ndongo uya ndongo nyima zvandinazvo mukati handigoni ini handiite naro zvakanaka inini ndozvidavo musandisiye kana makuenda kumafaro but yaman oyo See you guys. Bye.